Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook secrets and confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukomana wangu akawanawo mukana wekuti ange achienda kuAmerica uko kwaari kuita zvidzidzo zvake zvetheology. So mukomana wangu uyu ava padhuze nekuti ange achinopedza zvidzidzo zvake. So pane paakadzoka kunoku kumusha. Akati adzoka kuno kumusha, then we started preparing, tichitaura nyaya dzekuti taifanira kuti tinge tichitanga kugadzirira so that iye ange achizoya kuzondiroora. From there on then tobva tazotsvaka mari, then we can get married. Inini that was my idea, but to my surprise ndakati ndichitaura naye about the issue yekuseva mari, iye akabva anditi iye there is no need yekuti ange achiseva mari. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakabva zvandirwadza. Ndikabva ndamubvunza kuti kasi hausi kuda kundiroora here? Akabva anditi kukuroora ndichakuroora, but I am not going to save any money. Munhu ndokubva angondisiya ndiri pahanging kudaro. Akabva adzokera kuBible school, then akazoti adzoka zvekare, but madzokero acho aakaita akangodzoka zvekuti akazotondiudza atova muno mumuzimu akanditi I was supposed to come to his parents' house. Ndokubva ndaenda kumba kwavabereki vake tose tigere muno muHarare. Then ndikaenda kuya ndikasvika kwainge kusina kana vanhu. Akabva anditi iye ainge achida kuti tinge tichirara tose, but ndakabva ndaramba ndikabva ndati tadii tangomirira tangoita patient, because we have been patient kubva zvatakasangana patainge tichiri maform 6 ndo patakasangana ipapo. Ndikamuti tadii tangoita patient, but akabva ati saka kana ukaramba kurara neni it means kuti haundidi. Ndo pandakabva ndazongoita give in, ndokubva tazongorara tose. Zvino takati tapedza kurara tose, iye akabva anditi is it possible that you can be my partner in crime? Ndikabva ndati I am already your partner in crime. Akabva amuka ndokubva aenda kukitchen. Akati aenda kukitchen ndokubva adzoka akabata banga zvekuti ndakabva ndatovhunduka kuti ko yava ipi iroda kuitwa nemunhu kuti anoenda kukitchen odzoka akabata banga. Kasi pane zvandakamutadzira here? I was really scared. Ndaitonzwa ndichitobvunda kutodedera chaiko nekutya. Then akabva auya ndokubva apinda zvekare mumachira ndokubva atanga kundiudza everything that he had learned apo paainge ari kuAmerica. Saka akabva anditi iye ainge achida kuti tinge tichita hanzi yavanoti blood covenant. Akabva atondivhurira maverses which I already knew. Akabva anditi unoona kuti even the famous people in the Bible vakatoitawo ma-friendship and vakaita ma-blood covenant friendship. Akabva ati iyewo ainge achida kuti tinge tichita that certain type of a blood covenant. Saka akabva azotora ruoko rwangu ndokubva andicheka zvishoma, ndokubva andipa banga riya. Akabva anditi ndinge ndichimucheka zvishoma. Apa at that time ndainge ndichitobvunda nefear. Ndokubva azotora banga riya ndokubva azvicheka just a little bit. Ndokubva atora ruoko rwangu ndokubva atora rakewo ruoko akabva atanga kukwizanisa ruoko rwake paruoko rwangu so that our blood got mixed. From there on akabva ati ngatipfugamei tinge tichinamata. Saka takabva tazosimuka tikabva pamubhedha paya tikabva tanopfugama takaisa bhaibheri pamberi pedu ndokubva tatanga kunamata takabatana maoko. Akabva ati kuna Mwari, ndisu tauya pano ende tauyawo necovenant yedu iyi yataita, so can you be a witness to this covenant that we have done? Asi chakandishamisa ndechekuti paakaadresa zita raMwari haana kutaura like the name of God like we are used to. Akati kuna Mwari, naizviriko izvozvo zvekuti munhu kana achinamata unoti kuna Mwari as if you are speaking in the third person. Ndozvaainge achiita panguva yacho iyoyo. Munhu wangu akazoita zuva raaifanira kuti ange achidzokera, akabva ati ainge achida kuspenda some more time with me. Zvino ndopaakabva
azogara neni pasi akabva anditi what I am about to tell you, it is going to change your life and my life as well. Akabva anditi ikoko kuBible school akasangana neumwe murungu, so murungu uyu akabva amuudza kuti iye hanzi ane chipo, saka chipo chake ichi chiri kufanira kuti chinge chichishandiswa in the Christian kingdom. Akabva anzi saka kuzimu ari kufanira kuti ange achizotanga chechi yake, uye mukunotanga chechi yake iyi hapana machallenges aachazosangana nawo, because in terms of finances achange achizobatsirwa in the terms of finances. Ndikabva ndamuti there is nothing that comes for free. Ko iwewe sezvo uri kunzi uchatanga church, what are they going to request from you? Ndopaakabva amboti zii, ndikabva ndaona kuti ya saka it means kuti zvacho zvavanenge vachida kubva kwaari zvinotiremei. Ndokubva azonditi the only thing that they are going to require from me, hanzi pane rimwe Bible raachapiwa, hanzi Bible iri it is very different from the Bible that we all know. Hanzi Bible iri iro rine mamwe mabooks of the Bible that were not included. Hanzi rine imwe canon, it is another version that is going to be given. Saka ivo vari kuda kuti panozotanga chechi yake ange achizova nedoctrine, the doctrine inenge ichirelaya kune mamwe mabooks vakaita samabooks of Enoch. Saka ivo vari kuti vanoda kuti doctrine iyoyo itange kudzidziswa kuma-Christians. Hanzi the first step that they did is vakatanga nekudzidzisa vanhu the King James version, but now vava kuda kutanga kuita yavanoti slowly replacing the King James version, vachitanga kuunza mamwe maBibles anenge aine ma-extra books, hanzi ane umwe muono when it comes to the life that Jesus Christ lived. Iye akabva ati zvimwe zvezvinhu zvaakadzidziswa ikoko ndezvekuti there is a possibility yekuti the Lord Jesus Christ havana kufa as such. Yes, he was crucified, but he was rescued. Ndokubva vazobviswa pamuchinjikwa, and he went on to live his full life. Vavatorora vakabva vaita mwana. It's just that zvimwe zvinhu zvacho zvaakandiudza nanhasi uno handisati ndatombokwanisa kana kuzvinzwisisa, and I do not even fully understand how people can believe kuti Jesus Christ did not die on the cross, but he was rescued by his disciples. Ndokubva vazonorora vakabva vaita mwana wavo musikana. So even up until this day, and that bloodline, it is still in existence. Saka izvo ndo zvandakaudzwa ne boyfriend yangu, my fiance, uyo ari kuita zvidzidzo zvake zvetheology ariko kuAmerica uko. So I do not know what am I supposed to do. He said that, do you have my back, or should I know that you do not have my back, so that I can look for another partner? And ndinoti kana ndikafunga nezvazvo ndinobva ndanzwa ndichirwadziwa kuti munhu uyu wandakasangana naye patainge tichiri maform 6, now ndakarara naye, now ava kundipa this ultimatum yekuti you have to have my back, otherwise I am going to find another partner. And akandiudza iye akanditi paachanotanga chechi yake, he is going to become one of the biggest pastor to ever come out of Zim. For his church, it is not going to focus on miracles, say zvainge zvichiita mapastors awa akazongonyuka from Zim, but is going to focus on this change of doctrine, vachitanga kudzidzisa vanhu mamwe mabhuku emuBhayibheri avainge vasingazivi, and the whole world, he said, is going to follow this new doctrine that is going to be introduced in the world. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Yo, zvairi blasphemy chaiyo. Hanzi Jesus Christ did not die on the cross, but he was rescued by his own disciples. Then my disciples, when they rescued him, the Lord Jesus Christ went on to have his own family. Yo, zvaari mashura naimi. Asi ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi
mukomana wangu iye ari kuita zvidzidzo zvake zvetheology ariko kuamerica uko, but ane murungu wake ari kuda kuti ange achizomusponsa. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo ndakamboshandira kamwe kakambani so kainge kari kadiki, kainge kachingoitawo kugadzira iyo yavanoti purified water, but iyi mukoma zvandakaona ipapo ndega ndakazosvika pakutosiyapo basa zvekare. Kana mvura idzi dzinotengeswa mumashops ndava kutodzitya nekuda kwezvose izvo zvandakaona. So mukoma pandakatanga kushandira mufesi uyu, iye ainge atori zvake munhu mutema, akabva azotanga kundifarira achingoti mazimbabweans munoshanda, you are hard working mazimbabweans. Ndopaya pandakabva ndazotanga kuva very close naye. Saka most of the times aingokaruka atouya obva anditora pamba. Mudzimai wangu aitombokomplaina kuti ko basa renyu kasi hamuchaisi here, munhu unoshanda 24/7, murungu wako paanenge angofunga kuda kuuya kuzokutora anotongoya okutora, haazvizivi here kuti une mhuri. But ndainge ndichingoti kumukadzi wangu, handiti ndo zvatakawira kuno kujoni kuti tinge tichizoshanda here. Then what happened was that on this other night murungu akabva auya akabva azonditora. Saka ainge aine water tank rake iro raainge ainaro, ndokubva anditi pane kwaainge achida kuti tinge tichienda kunotora mvura. So it was really weird to me because mvura isusu tainge tichitora kuma water suppliers, but on this day mukoma zvakaitika ipapo kana nanhasi I don't even believe my eyes, because murungu akabva azondipa directions. I was supposed to follow his directions. Takadriva mukoma ndokubva tazoenda pane imwe mortuary. Munoona mamortuaries ekuSouth Africa akatosiyana nekuno kukuzimu. Mortuary inokwanisa tova irimo mutown and havawanzokuita mamortuaries aya anenge ari mahombe hombe, and usually in the places panenge pachitengeswa matombstone panokwanisa patori nemortuary. Ndo patakabva tazoenda ipapo. Mukoma chakandishamisa ndechekuti inini akabva anditi ndinge ndichisara ndiri murori, iye akabva aburuka. He then met with the owner of that mortuary. Ndokubva ndazonzi ndinge ndichiburuka later on after vaita madiscussions avo, ndokubva ndanzi ndinge ndichichera mvura po pamochari apa. Saka zvinova zviri zvinhu zvekuti nanhasi uno zvinondinetsa kuti why is it takaenda kunotora mvura nechi water truck chedu instead yekungoenda kunotora mvura kuma suppliers like we used to do. Saka mukoma takaenda tikanotora mvura pamochwari. Mvura iyi ikatopekejewa mutuma bottles because iye kambani yake yainge ichiri diki, saka aingotengesa mvura yacho muzvigubhu zviya zvinenge zvakaita zvema 500 liters only. Takatopekeja mvura iyoyo ikatoendeswa kumarket. Saka nanhasi uno mukoma ndinonzwa ndichitya, kunyange ndikati ndiri mushopu paya kana ndikatarisa iya yavanoti purified water, ndinonzwa ndichitya mvura iyoyo kuti zvimwe kuda maybe inenge ichitobvawo kuma mortuaries or something like that. Iwo ndo experience yangu mukoma. Kubva zvinhu izvi pazvakaitika, murume uyu akabva azotosvika pakundisungisa nemapurisa. The reason as to why akandisungisa nemapurisa I do not even know, but ndakazotoudzwawo nemamwe maSouth Africans avo andainge ndichishanda nawo. Ivo vakabva vanditi iye murungu ndiye ainge akandikwenyera mapurisa. Ndakangouya ndikangokolektewa mukoma. On that day zvainge zvaitika ndezvekuti ndakatumwa ndikanzi ndinge ndichienda kunotenga machips kune kamwe kafish and chips kainge kari padhuze neapo painge paine chikambani chacho ichocho. Ndokubva ndabuda paya but ndakati ndava munzira ndichidzoka ndakabva ndazoona chimwe chivheni, but mapurisa ainge ari muchivheni imomo akabva anditarisisa mukoma. Chivheni chiya chikabva chati speed chikaenda chichienda kwachainge chakananga, but nichingonopinda pagedhi repakambani chakabva chazorova U10 ndokubva chauya chikabva chapindapo pakambani apa, and mapurisa aya ndokubva angononanga kwandiri. Vakabva vanditi mapepa ako aripi, kutoti mapepa ndainge ndisina. Ndokubva ndatohakwa. Mukomanashi chinondirwadza ndechekuti even though ndakahakwa kudaro, but nyaya yangu kana kukoti haina kana kumboenda. Ndakangovharirwa mukoma kwe 1 month ndichizonoburidzwa
but vakangondikwidza mune imwe motikari yakazongonondidhamba kuN1 ndokuzotobuda kwandakazoita ikoko. Ndega ndakabva ndanzwa hana yangu ichirova. Apa murungu wangu uyu ndainge ndava nenguva ndichingomubatisa mari sezvo ndainge ndisina bank account. Mari iyoyo yakabva yangonyura. Mukoma ndakazotostrugula nekutoita mapiece job kuti ndinge ndichiwana mari yekuti ndimbodzoka kumusha. Pandakadzoka kumusha mukoma ndakazotodzifambira nyaya dzacho idzi because izvo zvatakanoita kumuchwari ndo zvandainge ndichida kunzwisisa, but mukufamba umu ndakangonzi inini ndinofanira kuti ndingoramba ndichingogeza nemvura yandinenge ndamwaya bute rematare, nekuda kwekuti kunotora mvura kwatakanoita pamochwari ipapo hanzi neniwo ndakabva ndatotapurirwa minyama nabosi wangu, because iye achinotora mvura iyi pamochwari zvainge zvichazokonzeresa minyama kwaari nedzinza rekwake, but achizonosarudza inini kuti ndinge ndichimuperekedza. Ainge achida kuti mamhepo aya ange achizoteverera kwandiri, ndokusaka ndakambosiyiwa ndigere mumotikari ndichizonzi chiburuka manje. Hanzi vainge vachiri kutaurirana nemhepo dzevafi avo vainge varimo mumochwari imomo kuti vafi ava vange vachizotevererana neni. Saka ndo upenyu hwangu hwandinorarama ihwohwo hwekungogeza nemvura yandinenge ndamwaya bute rekumatare. Kana ndikasaita saizvozvo mukoma ndinotanga kuita mimwe minyama yekuti autombonzwisisi nikisi kuti chii chinenge chichiitika muupenyu hwako. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu weyo. Apa vamwe tinofarira kutenga mvura idzodzidzi dzavanoti mapurified water. Yo zvakangooma hazvo vedu we. Please tell me what you think in the comment section. Ma-content creators edu muri kukomenta here mu-comment section? Kana muripo ma-content creator muchikomenta mu-comment section, please zamaiwo kuti munge muchingoti hi, just type hi. And zvekare vedare, I mean ndinokumbirawo kuti munge muchingozamawo kungonoklika paprofile picture nditi reuyo anenge ati hi, I am a content creator. Mobva mangoklika profile rake, munobva maenda straight kuchannel yemunhu iyeye, then mobva mangonosiyawo something akomana chingonovasiyirawo something, at least vakwanisewo kusvikawo palevel ravanenge vachida kuzosvika. Saka chikumbiro changu guys, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.